Maunge. Yeah, makatombo taure tikaitaura misimo namambo. Inyaya yekuti vakanga vachinamata mumwe ndobva anyeperwa kuita zvimweya ndobva anongedzera vamwe vake uroi ndo vakazouya vachizomangara vimba yaripe yanonzi vimba iyoyo ndobva paita kuti nyaya ifanire kusvika kuti havakidzike pipi kusvika kuya kuno kudare muprofita wacho aitora vhidhi audio saka audio iyoyo ndiyo yakakonza nyonga muprofita akabva atozonzi namambo ndoda kutongera mhosva yekukonzera nyonga mugaro wevanhu sober and data registration act. Okay. Mambo wali pani. Wali pani. Saka inyaya kupinda yakadi apa. Yakazvimirira vega. Pindura ikapo. Zvekubvunzwa kuti dziri kuita combined nokuti dziri kusungwa kureza from the same source. Ndamunge vakutikira hanzi gumbo rangu nedumbu hazvina kunyatsobalanza kana ndainetsa munhu. Vanhu vabarira mari dare. Saka murumira mapoto ataura izvozvo. Pane nzara panapa nokuti mangwana ngawasipa. Asi handizvo ndizvo zvinotaura. Zviri wrong. Andaziva manje mafambiro azvinoitwa. Ndiwe hazitauya. Ndiwe hazitauya. But ngafuneni. Boza ndikwazi vanhu. Ndiwe ngafuneni. Atudze kuti seri yasina kuuya munhu iye atwe namba dzake. Atidi kuramba chifambisa apa. Nayo ma. Tinogona ngumba mutombo. Zvosarira kwatiri tozodhila naye. Ava ndiyo chiya. Ndiyo nyaya yekuwana muprofita audio dzake uya. Ari muprofita. Uya rapa. Mari dariwe. Ndiyo mari we. Takaigumisira pakuti chii? Takaigumisira kuti muprofita munhu vati mutombo anofanira kutongera. Ava but imwe yacho Maichampama. Muprofita handisi kutongera vanhu kana ndikuzvitongera ndega. Andakataura ka. Kuti ndewangu ndorambo kushandika. Pamusoro ina. Ava amai ava vakaprofita vari kumasuwa vakanditi ndine nyoka inotora mari zvakatepwa neavo saka zvino uchakukuwei papa zvaibuda here Nozvinzwa. aiwa ivo vari kutoziva zviri kunzwika but mubvunzo wangu ndewekuti kana munhu akasvikirwa anoziva here zvaanenge achiita kana pane pakuda kutodedzwa mudzimu wekutsanangura zvino singuva yakudana mudzimu toiwana here tikuti isusu munhu aita zvinhu akasvikirwa andika kutaura zvaataura imozvayanayo ari nyama kuno tinozokwanisa here kumutsa mudzimu munobuda kuti mudzimu uya kuti vaizvitaurire zvinobuda here pamusoro imambo inini amai ava ndingamboti vanga vakasvikirwa nekuti kutaura kwavaiita vaiti kutaura kwandiri kuita isecret musazonoitaure kuvillage chero mukavaudza pana zvavanoita ndo zvavaitaura chero muudhiyo muzvirimo kuti isecret musainoitaure kuvillage chero mukanovaudza pana zvavanondiita saka inini ndiri kuti vaiziva zvavaiita because munhu akasvikirwa amboti isecret munotaura zvinhu tu isecret musanoudze kuvillage chero mukanovaudza vana zvavanondiita ndo matauriro avaita saka yanga isecret ndo matauriro avaita kuti isecret yaive chaive chii vanoprofita hatiziveiwo vakaprofita ndinenyoka nokuti ipapo vaitoti rufaro kwamuri inoprofita vaprofita hapana zvavanoita patizvinhu zvakatorishaisa saka ndaitoedza kutovamisa zvinokwanisa kumisa chaive chii yaive mharidzo here chaive chii ivo sekutaura kwavakaita vakasimuka vachiparira ndizvo zvito
vakasimba vachipari ndokupedzisira kwadzakazengesa Ndio zvacho. vatanga kutaura vasiya nyaya yemhari vatanga kutaura nyaya dzevanhu Kutama kutaura nyaya Sebastian Michi. Maive muri jia, maitaura muri jia. Pamusoro imam. Ndakatenge ndakahaka. Ende dare rakamboitwa kumusha paitova nevanhu 7. Ava 2 ava ndovakazoti takuda kunomwana. Asi vamwe 7 panotori nemamwe maprofita akatotaura kuti akanga iri ndebreto. Munhu anga. Nekuti ndakabva na 12 kusvika na 6 kuseni ndakamira. Ndichingotaura zvandaitaura zvanga zvisingapere. Zvimwe zvacho ndichiri kuzviziva zvimwe handichatozviziva. Pamusoro imam. Uye mazita evanhu hapana kana zita revanhu kana paodi hapana kana zita revanhu zvokuti zvinotondinetsa kuti sei vakasviti ndivo gogo musi wedare vakati hanzi kune ndivo vega vane hamamwe kune vanhu 3 pane hamamwe village Mubvunzo wangu tipodzoka pekuti maivepo here handisipo makaudzwa nani ndakanzwa nevanhu handiti taudzwa vanhu vanga vachiimba here vachingomhanya because hapana chintonzi vanhu inini pane muroora wangu ndeyava yakandiudza handiti auya akandiudza batoti pane munhu atepa chiudhi ndobva tazopiwa udhiwe achibva tazvinzwira zvaiitika kumasoro muroora wachari asara ngoma botingaitira zvinhu zvine umbo muroora ndiya akanyatsonzwa zvisinei kuti but heno makateera aiti chibai iri kuti chii munovana kuti tsanangura magaba iri kuti chii pamusoro imam odhiyo iri kutaura ichiti iyo ichokwadi sezvavari kutaura kuti hapana mazita evanhu asi odhiyo iri kutaura ichiti pakona pa pane muchembere aripo ane nyoka yaanayo yandabata panga pane vanhu vanga vatuma kunzi endai munodedza madzibaba vachireva madzibaba avo murume wavo saka vanhu vakaramba ndipo pakazosvika pakunzi pakonapo pane muchembere aripo ane nyoka ichena yaanogara nayo nemapere mapere ari kudya mbudzi panapa asi angu inini amwari ndiye muchembere anogara pakona vaive mweya mutsvenewo ndo mutauro wavaita aiwa ndo mutauriro wavaitawo saka izvi zvanga zvakanangana nagogo ava pana saka pakona maive kupi taive pamasowe kupi kumasowe kuzuwa lekte ndo varune kona izvo kona aiwa pavaitaaa tongoti zve300 meters kubva pamasowe kusvika pakona pavaitaura panogara ikona iyi tongo ndipo patinotangira kupinda muvillage saka ndopekutanga ndopekutanga saka village ino nekona yamwechete aiwa tichibva kumasowe kwataive nekuno kwanga kwatumwa vanhu ndipo paive pekutanga ati kuti village ino ne1 kona here aiwa harina 1 kona saka mune chembere 1 futi chembere dzirimo dzakawanda asi sofa tichitaura chembere dzine mahamamiu i1 asi mahamamiu arimo akawanda asi pakataura zvekuti chembere yacho inamamiu saka i1 chembere inani vavari kutaura kuti chembere zvakanzi pane kachembere kanogara pane hama mida ava vavhidhi manje mukazinoka chembere nemasimbira makaiti tiri aiwa iye akaona kuti ndiri chembere matauriro ake akaita kwazvoona kuti ndiri chembere saka anenge arambe saka ineyo ndakangoti semunhu wataura ari kuziva zvandinazo ini ndakanzwa nemuzukuru wangu ane namatanavo asara kumba ndovanomana mutonoka navo because rimototaura nezvekunzwaa nokuti nyaya yakatombotaurwa navidhiko vidhiko vaivapo here pachichi
aiwa takatomboti tida kuenzana mai vasipo vakatozvinzwawo iwo video vaitaura sani panyaya dzinoda matari vanga vari chiro vaida ngoti tienzanise vaenzanisa vari chiro hamuna kuzvitaurai tonga ndeo video mamatara aya ari munyika muno mapana dare rakambonzi video muna sabhuku muna headman muna mambo anditika wozobva woita kumakoti mama dare rinonzi video alisatangurona nokuti ndikandiri sabhuku ndikati handingazvitonge ini sabhuku saka sabhuku kana asikatozvitonga ndomwana video here ndakati kavatienzaniso mukati ari chii saka zvinorevei kuti video muri chairman ndiri chairman wevidgo general village development committee saka maitainozvi mama kujudiciary ndakavati inini nyaya iyi ndeyamambo saka vakazoya kuno ndikati inyaya yamambo isina kuenzanisa iwo diki diki todzisa kuna ndedzamambo idzi mambo ina hangu zvandiri kuda kungobatsirana nemi nezvekuti chinhu chekuudziwa ende chinhu chinoratidza chinhu chakarongwa pane munhu aitemba nevanhu vainoti urongwa hautepe munhu usina kuplana noti uda mutepa unotepa une chinangwa uda kudii ndosaka makanzwa ndakatoyadatongwa imimi kana mukanyewa mukasazvinzwa pakaite problem apangaite problem kuti munhu akunyeyai mupo mana kuzviziva mungaite dambudziko iri pana asi pakaunza munhu akaunza nyaya munhu iye ari kunzi ari kuvesa chii ari kuvesa moto kuti vanhu vavengana atizone chinangwa kuti kuvenganisa pamusoro imamo nyaya yakaitika ndeyekuti ava vari kuvhireji imwe chete vataurirana ikokoko vakazouya kwandiri inini samambo kuwadi 20 ndokubva vanditi mambo tine nyaya yakadai kunoku yokuti takanangwa tira kuti mutibatsire ikati no iri nyaya inenge neuro ini nachaisimunza kunoku yakuda hofisi hombe saka ndokubva ndapiwa mari yavo vakabvisa 45 vakabvisa 45 ndikauya nayo ndikasira muofisi muno ndati kungoda kudhifenda uya anga azotaurawo zvokuti ndiri video ikati vanhu vakauya kwandiri vachiti nyaya ndei ndikati no ine naofisi ini zvandoda kuti video vazive kubva hamuna kana havanodhera munofanira kutonga vanhu hamusina kutonga hamumo munotonga vanhu hamusi mubandiko iroro zveinde zvekuona nezvekuti muri chigroup ende tichienderera mberi mberi uko munhu anofanira kuita chairman wevideo vanenge ari sapo ndo zviri patinowanida zedizvo kuti sapo yanenge ari chairman panenge paine vanhu 7 ndo committee of 7 umwe anomirira madzimai umayuti vamwe vese havanovhotera vanjira asingavhoteri sapo kungove sapo atovachera but ndikufarira kuti hurumende iri kuuya ichida kusimudzira zvinino nekuti vari kutoda kuzvimuchidza because zvambe zvaita kakudzikira mavhidgo akakosha anotori nebasa chai asi haashanduka anoshanda nasapo anomazoona asi haasi ekutonga ndosaka ndakavatendea kwamambo kutonga saka ndaida kuti nditi gugu kana takatongwa pavhidhiyo samatongwa mukandichii zvoshata vanhu havana kutonga asi vaingotienzanisa kuti vaunzwe kuti musoro wenyaya ndaza kudii kuenzanisa kutienzanisa pane kutaura ngomasvikatimaka namwe mutauro kuita sei mashoko anotimaka atongoti kutonga isu panoti kuenzanisa ikuti asi tapedza kuenzanisa tozopa mutongo kuti tiri kuona sekumuonero wedu ma tikuona sekuti uyu ndeane mhaka kana kuti haana ndoti kuti havana mvumo yekutombogarisa vanhu pasi vachikura navo vachitonganisa nyaya hazvitenderi ipapo vakataura vakati handikwanise ngatidzokera panyaya tikuti
akandwa vachiti muroyi because uyu ari kuti hapana mazita but ari kuzoti ukatemberi kwakona amunoona asiwo kutaura vaijookutakataura pamusoro imam inzwai kaimi vanhu kana mutaura namambo kaimi hamusi kubira kana kumashavi kwamamuri kwamai kuzoya muchinetsana handiti siyai mai avo vataure vachitaurira mambo nyaya iripo ndeyekuti imi makanga musiko kuchechi handiti munhu akauya kuzokuudzaye achitoita basa rekutotepa nhingi kuratidza kuti aito pabanga akurwira shave rekuti maybe akafunga kuti vakusvikirwa nenhingi vakutora basa akutanga kurwisa muchechi imomo handiti ndiye akakonzera zvinhu saka mambo anda kudhiriwa naye uyo nhingi uyo munhu uyo ndiye chetanda kudhiriwa naye zvakadzikadzika mukutsanangura zvotora munhu wacho anenge ari nekuti odhiri kuti anditaura zera munhu iri kutaura iri pamusoro imambo sene hangu ndindine shopu anditi ndindine murume ari mukwarare ndofunga muvhileji yese ndindine murume anoshanda kumabhazi kwarare vakataura zvemurume wangu vakataura zveshopu ndindinonamata cotton pickers ndine mwana akaprofitwa nemumwe muprofita ainzi Mauvini ari grade 7 mwana yene zvaane vana 2 tsananguro idzodzo kaprofitwa naMauvini vakadzitaura muti saka ainzizvo inini ndakanzi nemuprofita amai mutarira budzi renyu asi marira budzi renyu rakura ndazoona budzi renyu ratorwa netsuro apa nechamuchaja ndobva tapfugama nemwana wangu ibva taitirwa munamato kureva kuti munhu asina chainacho ndobva tapfugama ibva taitirwa munamato saka ava tsananguro idzodzo mwana iye akatoroorwa atoine vana 2 asi tsananguro dzecho wakadzitsokorora zveizvozvi munhu kuti anenge anacho zvinofana kechii zvinodakasave tsuro kuti munhu asange itsuro anofana kuva nechii ande tsuro inoonekwa nechii inofana kuve nechii kuti yesikamuta saka pakutsanangura kwavakaita ava ndindine vhileji yese ndindine murume ari kwarara ndindine shopu ndindinoenda cotton pickers ndindine tsananguro dzemwana yeye dzavakatsanangura saka nangoona kuti ndindiri kuita sei kutaura makangotiwa kuti zvirimo mudhiyo vakataura zita remunhu here ndozvekutaura mambo kwani makangonzwa asi nhaye mai chero akuti endai kune rimwe dare ndinotsangura kuti pane munhu ayakandiudza pane audio asi paside penyu muzvina audio yacho achiti hapana zita remunhu hapana zita remunhu zviri munyaya iyo aiwa tsvagare pasi endai mberi hapana zita remunhu riripo imoti matauro aita akarerekera kwandiri rambidzai vanhu kupinda muno vakatomboya achida ndifundira ruregerero ini ndakati nyaya yangu ndiri kuipidza mberi vakatombouya vachitokumbira ruregerero aiwa vakatombokumbira ruregerero pashedi ndaivese munhu anonamata ndaida kuyanana nevamwe vamwe vese ndakavakumbira ruregerero vese vaingonzi vari mumodhi nokuti murume wangu akasvika kuda kutsvaga odhi kuti zviri kutaurwa ndizvo here izvi ndobva aitsvaga ndobva aiwana ndobva unoti hapana pane nyaya kapa isusu ndobva tadaidzwa kudari takatodaidzwa kudari remvhileji nababa ndobva tainda ndobva yataurwa nyaya payakataurwa ndakabva ndazototi munhu wese please ndikukumbira uregero uye muroora wangu ndakagarisana naye muroora vatete vake ndo mukadzi bati mwoyo wavainawo wakaoma ezvimuri kuona vari kusiya varoora vavo vari kuti vari munyaya vari kutakura baba avo vakagara dari nevanhu avo ndikavanzwa vachitaura kuti anofanirwa kubhadhariswa kureva inini anofanirwa kunobhadhariswa but nhasi kuti vavatakura asi vari kusiya vanhu vavari kuti ndovane chii vane nyaya zvinorevei nai mama vidhiko vava sechapuru ava vidhiko ndo vakangotiti nyaya yenyu pavakakumbira pamusoro imambo patakatonga pakada kuyananiswa vanhu handiti avava
vakatokumbira regiriro vanhu vese avanga varipa isu tikati aiwa neyedu ava neava neivava vanga varipo tese tatiripo ini ndikatoramba ndikati nyaya yangu nokuti inini kubvira ipapo chero shopu yangu kutengwa chaikoka haichatotengwi kana kuchinjwa machenji nevanhu vakutoramba because ava vakanditi ndikangochinjana nemashopu nechenji chete munhu akutobhuroka nekuti mari yake yabatwa nini atikuti mviti kuvati vaunzwa nani ava vari kutozvienderawo checha inoinzira here vangotirege ndinziwo nyaya kuti muno matiri indadzirodzire munhu aarikufura matini uno tingamutorise parotiri saka kana vari kuenda kucheni vanopfura nemunozii kana vari kuenda kucheni tazovapfudza nemuno muchini ndo munoregedzwa vanhu kucheni here muno kuti ungachipfura muchinyoresa pamusoro imama vangotiregeni mbungonziwo nyaya yakechingani vakambouya futi patikauya saka vaenda kuti kuchini vanona matokotonzikazi ndova munonamata navo tinonamata navo vanopikazi muri babi pamunii saka vada kuti mukapedza model tutoenda muchechi ndo pandinzi ndakarombesera kana muchinditendera makuhwa ese vari kutaura dai ndaida kutaura makuhwa munomudarika panze apo vaiti ndakadani nemupurisa vakati mambo akatengwa vesana ndichinzwa vakagara panze musi watakatanga kutonga musi wakatanga saka nyaya dzemakuhwa handidzioni dzinengwa dzinedzi amai nyaya yekutaurwa namambo pano mambo abvunza mvunzo wakanaka manga muripo here ichitaurwa ukati kwete mambo akakubvunza zvinhu zvobunzwa saka zvinhu zvobunzwa zvinochokwadi here mutambisira nguva yedu nokuti zvinhu zvobunzwa ende zvakada kuna mazita evanhu vakanyorwa kuti zvisimbe uyai nemunhu akanzwa wacho kwete kutakura mufoninge vhidhiyo makatonoadzira nguva ndovati hapana mazita evanhu ndivo andizvezvataura pamusoro imamo sekutaurwa kwazviri kuita taura zvawaita zvawataura sekutaura kwako kwandaita ndataura ndikati hapana mazita andidika asi nyaya iripo ndeyekuti ava mai ava vari kutaura kuti vari kuti ivo ndivo pakuti pekuti zvese zvakataura zvekuti pane murume ari kuharare murume wavo ndiye ari kuharare musikana akataurwa chinzi acharoorwa netsuro mwana wavo musi uyo akataurwa chinzi chii ndo zvavakangodzikurira vakati acharoorwa netsuro vakati akatororwa netsuro murume ndakamupa iye mwana wenye akabhuwa murume neiwo vaive pamweya vaita sekuti mweya wakapa murume mwari akapa murume wangu mwana saka vaive pamweya saka tikuti suti muri kudzokorora futi tambotaura saka todana mweya iri mudare muno kutekutanga zvisati tamboita ndikuda kuti mukuda nyaya iri ibude so isusu muno mutototi totoimbwa tototanga totodedzwa anozive anoturikira zvotoitika pano msondo zotowe titakutoita panati chibvunza mweya kuti wakamboti chii musuya zvinoitika here hazviko mama chaitoshanda vanhu vakakuudzai dei mauya navo ngavaide vachitotsigira kuti shuwa takanzwa zvizhinji vakatarisana namai avo kana vasipo imakaita zvokunzwa pamusoro imama hatinenge tisina uo ko udhiyo iri kutaura izwi ravo richitaura havasi kuramba kuti ndindaita vari kuti ndiyo but hapana zita ndozvitaura ina amwe ndakuitira vabanga vaireva inini muzvina kutepa ari kuti hapana zita romunhu ndipatsidawo zvino inangundula kubvunzawo pakuti iwo muri kuti hapana zita remunhu hatisisi tikudaro aiwa iwo uyo ari kuti hapana zita remunhu hatisisi aiwa ndozvakutauraga kuti ati hapana zita remunhu asi zviri kunzi bvunzai uyo pakona aiwa ndikutotaura munhu ari kuzvinzwira
pari kunzi izvo pane kachembere kanogara pahama miri pakonapo kane mapere nenyoka naika ini ndini ndirimo muvhireji 10 izvozvi 1 ava ndovane hama miri yechitu tiri vazviri vanenge tiri vafidwa saka zvese zviri kutaurwa zvakanangana nani neni nokuti pavhidhikwa hakuna chembere kune mwana wamukadzi woimvana saka ini ndidi chembere ndine hama inzwai nekunzi ndinoti ndikita chikafu ndonopa ndikiri mapera acho kudhunduri iro risingarimwe mumunda mangu makainongedzera machinongedzera makazviona here aiwa nokutaura kwacho kazvese zvakanangana anopiwa mapere padhunduru iro risingarimwe munhu anokushandisa here nzvimbo yenyu yamusiri kurima iwo aiwa kamusikunzwa kuti munhu anoroyawo zvakewo angatadza here kushandisawo dhunduru aona kuti hapano pari safe paraivo angagode kurishandisa asi pandakaona kuti vari kureva ini murume wavo akauya kumba kwangu achida kuzokwatiri muda kuti muzive kuti hamuroi here muda kuziva chii munemba kutotsvaga maprofita momakutsvaga vanoshopera munemba kutsvaga vanhu vanoshopera kana muri kuda kuziva kuti hamuroi here muri muri kuda nditi hatisisi kuti dzvakai maprofita ndimi muri kuda kuzvichenura muri kuti vanhu vari kuramba kutenga vashoputiro vachikufungirai kuti munoroya saka munemba kutotsvaga munhu anokuchenurai vanhu muri kuti havasi kutenga vachinzwa munoda here go kuti kuve munhu anotarisa kuti hamuna mapere ezvisuo saka munongindana nevamwe venyu munogarisana navo mosvagara nganga imoka mukatsvaga vanhu vakaita kuri vanobva maziva kuti hapanapo asi andakakosha kuti vanhu vakanzwa vatudza kuti kana makabvumawa uroi zveshuwa imhosva hazvina kunaka asi chinhu chakashatira odho yacho yaisiya pemazita lo munhu akarwa pembera muzvanzi urwa pembera makambonazvazvo ndiani anoziva anomuramazi urapembera kudedzera chinhu chavo kunyange usina kuchibata kufamba musha uchiti ndakuziva siyana netsika yako iwewe nyaya yako yekuti omukira kusei munhu mandina munhu ari wapembera iwewe wapedza vana vangu ndakuziva kudambura nedemo mangwana chaichai omuka kusei wanga bembera iwe akunda unoti ndikundidaro sei hazvisi mapo ipapo zvingangodaro asi vakazouya sei kumba kwangu vachikumbira ruregerero achitovarunza ani makauya sei mukumbira nekumba kwavanhu nakuenda nokuti ndaitovaona nharota navo vananga chiuroi asi akaenda kumba kwangu murume wangu nemadzibaba muprofita murume wangu atobvunza kuti kokumasoa vakauya rumba kwenyu murume wavo ndiakauya kwangu vakatoti ndatumwa nemukadzi wangu aiwa murume agona kunge aida kugadzirisa kugarisana vatitambobvunza kuti godimipika muri kuti akauya vakauya kuma kwangu muchirevavo uyu akati ndisiri murume akaenda kuvava saka murume wavo ane makore mangani anonzana kwavo akatunhu wanini zvakafanana munhu wanini ende misoro yavo yakatosiyana umwe norukomwe saka zvinofunga ava nezvokufunga murume zvakatosiyana pamwe murume pfungwa yake aida kubataniza akatotaura mama akatenda tumwa naadzimai adzimai vane basa zvakadii kuti angatumwa akura zvakadii zvekuti angatumwa unzi we mhanye kwakati anofamba aiwa murume mukuru zvakadii kusvikira pakutumwa ndisingazvezvakutwakura akauya achida kuyanana nemi apano chakaita but amai vari vamamati vakauya varamba atanda kuuya
basi wewe mimi maucheza na kuya maya iko wala iko hapo ndio kwa Tuta wana kuya sisi. aba bana kuya aswaka tumachi murume wangu Subira ipo. Hawana kuti. Hawana ku. mtu aisiota tunakuita. Bari kuti bo. Inini kazi kwa kuti ndaku nanga ifisi. Oje aina mazisa. Ejugo tawanya kuti tibira izokati kuti aya mfurashi. Chazuwa kuti. yanzero wabembera pamusoro emama inini pasina kuti audio ava vakataura mudare patikatanga kuuya vachiti vakamwaya munamato pashopu yangu kureva kuti vakagara vakandinanga kuti munhu akaipa nditi saka ndiri kuda kuziva kuti munamato wakamwaya pashopu yangu zvanakira mani ndiwo varipo vakawana munamato akazvitsirei kumwaya munamato nyana ukuzwe nomwaya pandakanzwa maaudio ndakabva ndatoudwa kuti ndiyanga ane maaudio ndikati saka munamato wake ndowenhema uyu muprofita zvaakaita ndezvekuti pakaita mukadzi akakumbira muteuro achiti zvoni mushopu mangu ive ndiyakatanga kuprofita mukadzi yeye akamuprofita akati muchashayiwa mari vanhu vachauya muchange muri 2 ino muchange mune ma10 2 asi munhu achauya ne $20 achikuda chechi ndobva mukadzi yeye audzwa kunzi nyaya yenyu ida kutopasa imba yenyu amari saka ndo pazvichatangira pakuchinjwa chenji munhu iye ada kutoti shopu yenyu iparare neimba yenyu iparare vapfugama mubvaitwa munamari inini ndandashayiwawo chaja yangu kushopu andapfugama andaiti nhaye ishe kana zvichigona ininiwo ndine zvandashayawo kubasa kwangu saka ndokumbirawo muteuro zvikanzi maendai munonyora zvinhu zvenyu zvese pashizha remubestridge ndikati zvinhu zvangu zvakawandisa ndozvinyora sei zvikanzi munoramba muchidzokorodza ipapo kana madzokorodza matora muteuro moisa mumbiya modira mvura mobva machienda akati pamukoto ini ndabva ndatadza kunzoshiona ndikati pamukoto ndipapi saka mukadzi uyo yaiprofitwa nemurume wake vakabva vafugama vakati muchembera hamuzive panonzi pamukoto here ndikati handipazivi ndibva panongedzerwa pashopu yamai apa nepashopu yemwana wababa apa zvinzi ndo pamunokusha ndo pane dambudziko pari kubva chii pamukoto panosangana mashopu saka muprofita ndiyaidi aidaro saka inini ndakabva ndaiti kumira kwandakaita ndakabva nda12 o'clock ndichingotaura kusvika mangwana kuseni kusvika zuva ratoti ndakangosvikira kumba kwangu mukati vabvunza ndakaita mazuva asingasviki kumashopu ndaitorwara kana kumira kana chii ndagara ndine dambudziko remwoyo saka ndandakurwara nemwoyo handambosvika kumashopu saka mashoko akazouya ndichiri ndakatovati ndisandatombounoshandisa ndobva ndotozoona kuti hazvimi basi mukoto ishopu yemunhu akanditsanangurira manje vati ndeyavo saka tikuti mukoto ishopu yanhu pamusoro imam pashopu pavakatomwaya muteuro ndepamai ava nepashopu yemwana wangu kana musivakamwaiwa vakatotaura kuti ndakanomwaya nasi vakachinja vakatoti ndakanomwaya but ndiva mubvunzo wangu ndikuti uyu futi hatikoni kuti ngaaprofite pano futi nyaya yakaprofita ndiri kana dziritsanagudzo dzakabva kumweya hatikakwanisa kudana mweya watitupa maka bozaone tikuti munhu akanenda pamukoto andiri mukoto ndewani ndo pashopu yamai ava nepashopu yemwana wangu pamusoro imama komadire kudaro kandi tokudzika muno vese ndikunda ndati andinoona kuti muri interested but panyaya imweni ndati nini shopu yemwana wenyirise paki uyangu ndinotsanangura muri shopu yemwana wenyirise paki yava irise paki mukoto uri kupi sikumira kwandakaita shopu yamai ava iri apa yemwana wangu vanofamba vorachita zvinenge angotita sezvakaita ndo saka dzakabatana here pakati pane chidhora idhora akambakaita kapeseji so ndokakunzi mukoto ndekani ndikawosava mai ava ndipe mwana wangu imi pamashopu avo ndekausi akatomira ndokabasara nzvimbo ndokabasara panzvimbo so ndekani
ndeke kupfuura kazana kutopfuura kani kera vane mashoko ima msati mapamba napo ndipe munhu wese munhu anodarika saka mukoto ndo munhu wese ndo munhu wese saka musanongedzere kuti kwanzi munhu akamwaya mukoto wangu nomukoto ndikutaura kuti pamukoto aiwa muri mutungamiri garai pasi ndamukutaura hazvisi kunanga kuti munhu mukoto profita anachakanga dzakaenda zvahambani kuti ati pamarasa bhazi nemunhu vanhu vanopesana msiri uyo mukoto unofamba nevanhu pamwe kuda pane vanhu vanopfuura nepapuzopfuura nezvova zvagadzirana animavona saka amugoni kuti muti ndepapo nepani pamusoro imama patiri pafarmhouse ifarmhouse yevemba yemurume papaseji ipapo ndinotopatsvaira ndichipakorobha papaseji iyo saka yayi saka ndindakatopapasina marata ndikatopaisisa ndinotopatsvaira nopakorobha panhu ipapo ndo pamusuwo wangu yange iri paseji yemurume inoenda padhore shopu yemwana wamai ava yababa ava yanga iri farmhouse iyo yatikuitira mashopu hatina kuvakatega yanga iri farmhouse marooms ese akangopinda vanhu vakaita zvimashopu ipapo saka papaseji ipapo ndo pandiri ndinotopatsvaira nepakorobha asi paseji iripo asi shopu murimoga mune shopu kozoti paseji papaseji pavo ndinotopatsvaira nepakorobha ndinotopagara ndikapedza kupakorobha ndotogara ipapo noti pamusuwo weshopu yangu pana kwavanenge vachienda pasi kokwamuri kuti vanenge vachienda kwababa mushandi wemwana wababa ava ndinotogara naye ipapo tese ipapo nokuti madho edu akangodai mwapari mwapo mari zvapanogarwa nechero nemushandi wevava ndipani ndepangu nemwana wababa seinochidii noti tisu building yacho chekutanga mbuya building yacho yese zvayo haisi yenyu handiti mapoa it's a state property so there is nothing else there handiti mapoa vanhu kana muchiuya kumatare changai magara pasi kuti akuenda kudare unotaura namambo kwete zvokunotsvaga ruvengo nedare apa ndo runenge rwatovepo apa dai tiri tutapedza kare nemi zvino mambo munhu ane mwoyo murefu handiti mapoa ivo vanenge vanetazivo kuti kana yapara musamfanira kuti tongo pati munhu atongwi kana asabatwa nemusha tinenge tida kutsvagai nzira dzekuti mutsvaini simbe zvinoita kuti munhu wenyu adi abatwe nemusha manzvisa munhu wamuri kupomera mhaka simbisai musha yacho simbisa muisimbisa sei vafakazi mawitness vakanzwa vaya uya kuti soaiutakambochituchi ndizi nyaya iri yasimba ivi mukutaura muri tumungadai vangufanana nesu takati sipo makaita zvokudziva udhiye ndoirundisa aimukadziva ndouya dero usati satainzwa anga ina mazita kana ingorova bembera rimutauriro kuitaita mapiri kuitaita chioni imuhamadi ndindirikatuzirikafandinawo ndikurewa chete kana asi havakwanisi kuuya mawitness munombobvisa kapamarira munotakura vanhu vavo ndova nebasa havakwanisi kuuya uyu ndeyakatipa udhiyo ndeyanga aripo saka imudzi yataura kutaura kutsada toda kutoteerera kunza kwandi ndichakucha ivepo but ngatitsananguri tichamwari sununguka kutaura zvakaitika ivoda kutangira vana maya
Maya vakanzi kudina Maya vakateerera ivo. Vanoda memory was. Pamusoro imo. Madzimai ava vachisimuka vakasimuka vachiparidza. Asi vachiparidza kudaro vakazosiya nyaya yekuparidza. Vabva vatanga kutaura nezvamemory gwazi. Vakatanga kutaura nezvamemory gwazi vakati ndaona kune mukadzi anonamata kuCotton Pickers. Mukadzi akarombeswa kuCotton Pickers, akarombeswa nyoka. Akarombeswa nyoka ikoko kuCotton Pickers. Ane mushonga waanawo unoita kuti varume vese vari munomu anorara nevarume vese vari munomu muvillage Mbobo. Uyezve murume wake akaenda kuguta reHarare haadzoki, achafira ikoko. Nemwana wake musikana acharoorwa netsuro. Acharoorwa netsuro. Iri bitsuro. Ndatomboona Muna sina chaanacho. Munhu anongoshupika zvinhu zvake zvaanoita zvese asi pane vamwe varisiyasiyana. Pane vamwe varisiyasika saka munhu serious inamwe panomburuka padhaka pako inamwe ri kugeza kwaro. Vanhu vakatosiyana, takatosiyana masikiro. Hakuna munhu anonzi murombo kana achikupinda. Munofanira kuzvitaura musi wamune muchipinda kuti munhu afa afa. Because mangwana anomuka makushanda kwaamisa. Anomababati. Hakuna. Itsuro pakudi akaita sei? Anoda mudzuko rei? Ari kubva pakwana. Ari kumuka achifamba achitodya svika kuti atsvaka. Nyaya iyi nyaya iyi payakataurwa nezvayo yakatotaurwa ichitaurwa nemuprofita akatoshayawo kudhara yakabva yazodzokorodzwa ichidzokorodzwa naMaya. Saka mhosva yawo ndei? Akambozvitaura makamuri zvamuri kuverenga bhaibheri ndimakarinyora. Hatikuti akambozvitaura kuti arogwa netsuro makamuita sei? Akazvitaura. Munhu ake akazoroorwa netsuro iyi? Akazoenda kutsuro ino. Muri kwashongwa nodriver ma-AD fana achienda kugadzima chino. Handizive vaizvidzokorora nokuti inini pandakaprofitwa mambo aive grade 7 tainamata navo apa pachechi 1. Ini ndakazosiya hangu kunamata ipapo. Aive grade 7 mwana wangu pakaprofitwa izvozvo. Muprofita akatoprofita izvozvo akatoshaya tikatoitirwa munamato kuti zvisazonange neipapo. Inini nemwana wangu tikatoitirwa munamato avo vaivepo ava taitonamata tese. Saka vakazodzokorora zvamaimanja kuti ndini ndakamupa murume wainayo ndakazvitaura kudhara kuti acharoorwa netsuro. Saka muti vakasvikirwa nemuprofita akafa here? Handisi kuziva kuna ivo. Ndozvoti akamutaura? Handisi kuziva kuna ivo. Saka murume weitsuro here ndokuno? Nandimboni kutambura kwemwana wangu. Saka kuti muprofita akagona mama. Muprofita akagona kuti achiprofita kuti munhu tsuro munhu obva anorogwa nemunhu asiri tsuro. Ende vakanzi chiuya tikugadzirirei kuti izvozvo zvisazoitika. Vanhu munotamba seiko nevanhu ava kani? Zviri pachena. Saka ende ndiwamboruta. Saka wati wewe ezvino vakaburitsa zita revanhu. Ndozvakutaura izvi. Zvamemory gwazi ndapedza ndipo pawakapedza. Ndatiwamboti chimwe. Pamusoro imwe ndakuita somwe ndakukudzasirai kumashure. Ndikutaura kuti kutaura kuti memory gwazi havana kudaro
asi vakataura vakati mukadzi uyu wekunamata kuCotton Pickers akarombeswa ikoko kuvillage uku hakuna mumwe munhu anonamata kuCotton Pickers kunze kwaamai ake akarombeswa nyoka ane mushonga wemubobomo murume wake ari kushanda kuHarare haadzoke kuHarare achafira ikoko pakanyepuka kamambo dambudziko riripo ndepekuti zvachona zvakataurwa kuti anofira ikoko akabva adzoka after 2 days haana kufa akutoenda kubasa saka wabva ipapo ndipo pakazotaura nyaya yekuti mwana wavo ndini murume waanaye ndini ndakamupa ndakambozvitaura uri mweya ndodomudziwa inini handizivi iwoko vantu vanosabvuna pamukotovengai pamusoro imomo nyaya iriko ndeyekuti munhu akutsvaga kuzvidefenda ichokwadi kune madzimai vakataurwa vakanzi mvura yakanamatikwa nayo inzwai panikuda kutaura havana mbopiwa muteuro wekuti vanomwaya pamukoto kwavari kutaura mvura yavakanamatikwa ndiyakainoti havana muteuro wavakapiwa havana mvura yavakapiwa asi ivo vakuedza kuzvidefenda kudimbi ravo hapana mvura yamakavapa handina munamato wandakavapa asi ivo uyaprofitwa kunzi mumba menyu mune dambudziko rekushayiwa mari handidya vakatosimuka vakatoti ichokwadi tinopota tichishayiwa mari kumba kwete kushopa kumba zvikanzi tikumbiro munamato vabva vaitirwa munamato wavo wekumba vamwewa ava ndipo pavakabva vasimuka vabva vati ishe iniwe kwangu shoko ndine dambudziko rakafanana neiyo ndatomboda kutengesa chaja ndatora chaja yeye ndikatomboisa pandaisa but ndazoishanya saka ndikumbirawo muteuro vabva vasimudzwa vabvanzi nyorai zvinhu zvenyu pashizha shizha iroro munorinyora zvinhu zvese mobva maridzosera mushopi imomo zvongoperera zvakadaro saka iyi nyaya yekuti hanzeko vakapiwa muteuro kunomwaya kumukota kuudza munhu zvekuita asi muteuro muteuro asi muteuro wavakapiwa hausi wekunzi hanzi vanomwaya kumukoto kwavari kutaura vakamwenzi vanoisa mushopu mavo zvopera zvakadaro saka havana kumwaya ka kukumwaya havana apa indi vakutaura kuti hanzi handina kumwaya avaroti vakamwaya aiwa pamusoro musi watakauya ava vakatotaura saka ndina kuudzai zvinowani pano endai munouya nemawitness kana muruda kuti nyaya yenyu iitire mberi andimutimaya mouya nemawitness enyu kana maviri uyu umwe wacho ndianiteuro uyu tamudzwa ati uyu hatitori serious zvaanotaura nekuti ndiye aite pani anoratidza tane zvinango zvake saka taida vafakazi chaivo vasina chiprofita mukati vasina kumbotepa munhu vaiteerera mungauya nevaviri tovabvunza tinovabvunza tinobva tatoona kuti mhosva yakapara kana kuti haina handi manzizo nokuti handisi panzvimbo inochese ndikuda kutenda ndine tiketi rakatoya kuti South Africa saka kuti muzoti ndidzoke nemazuva andatarirwa zviti saka ini nava ndafunga hangu kuti ishe mondipo zvangu masenzi angu ndiende kwandiri kuda kuenda ndine masenzi mari yandakabvisa yenyu yechi makapani makambondiona tati makapani
dare rekatombotaura last time rikutaura futi saka mari yenyu yakaisi kushanda yaifanira kushanda kuti tikuitire zvamunoda imimi zvekuti tipe munhu mhosva isati yabuda chiendai kwamunoda munoti kwanzi hatidzosevi mari dzinatanga munoti takaenda kudare takabvisa malendani vakati hatirefandi nyaya vakati nyaya yedu haina kupera kuda afakazi ndikati ndoda kuenda kuSouth Africa moenda munotaurira munoda kutaurira iye ozouya mapurisa kwenyu ozouya otora mari kwatiri kana achigona nesimba racho mungaenda ini mai munombonobatsirwa kumataura takamboona pano ndio sapo yote ndio sapo kana profita atina kama mkodzeri kuita sapo esa magara munotorine unhu wakadhafa oenda kune uyu kwamaita tiendai maga imimi kana muchidaka munouya neufakazi totaura nyaya dzakasiyana ava neyavo yemapere munendi ava yave mapere wendawo kusvakaurika kwavo niko vari kuti vatanobatsirwa imimi zokai kuda hatife takapomeresa munhu mhosva isina kujeka toti nokuda kuti kuno vanhu vanotsamwa zvokutsamwa tsamwa kusvika pamunoda izvoda ufakazi hunoita kuti nyaya yamai avo zvinoita kuti claim yenyu mamuri isimbi vanotsigira tadzirwa kwamakadini kwamakaitwa ndiwatikuda ende munavo matoti muroora mukatanje uyai navo vanhuuya votaura sekutaura kumotaura sitobatauna vanhu vari kutaura sei dai makandiudza mambo ndatouya na tekutanga daitavakuudzai kana titonga nyaya nemastages atinosvika kuona kuti nyaya yakudazvikati unoona patsvagudzo yatikuita taona kuti inini mamusika ava futi vangu vasika handirira saka kuti nyaya ibude zvakanaka inoda munhu aivava asina kutazvikudzwa akanga aripo pazvakaita mukaenda vemukoti vanotonzwai nemawitness uri kuramba mhosva ivi ndivo vanoramba kana vanofanira kuuya nevafakazi vavo banda haendi asi atongana mbonyaya yake yekuti